Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa mastory. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Tinoziva isusu kuti munhu wese mukurarama ane nyaya dzaanorarama. Iyo munhu achitofamba inyaya. Naso no mustudio tine madzimai maviri. Nekuti dzimwe nyaya munotozorarama matozowanda. Asi mastory yo ngatinzwe kuti zviri kumbofamba sei, chii chaita kuti vana amai vasumuke vati inini isusu tine nyaya yatiri kuda kutaura. Makadini nana mama? Tibeni makadini. Shona inoti hanzi igangaidza mukwenyu mhezi yavavera kumusana kana uri wega. Asi kana une mumwe munhu anokukwenya. Chii chaita kuti imimi muti tati ndiri kubva munomumba. Ndoda kumbonosvika paDestiny TV titaure zvarwadza mwoyo. Ini chandirwadza mwoyo samai vemwana. Sekuru vangu inini vakabata mwana wangu chibharo. Vabata mwana wangu chibharo vataenda mumadzitare edzimusha. Sekuru vangu vakanzi havana musha. Asi maringe nenyaya mwana ndiye aitotaura kuti sekuru ndivo vakamubata chibharo. Ngatimboonai tikutaura zvemwana ane makore mangani, sekuru ane makore mangani. Mwana wangu ane 9 years, sekuru wangu vari kutena 49 years. Ndisekuru pakuti kudi baba mai anonzi amai. Iye hanzvanzi amai. Mama mungatitsanangura kuti zvakafamba sei? Mwana ari kutaura kuti zvakafamba sei? Mwana aigara naambuya amai vaamai vangu. Inini ndandine kwandaishanda. So ambuya vakatiunza ndigare nemwana nekuti kwaambuya ndokwanguri kudhuze nekuchikoro kwaaidzidza. Saka mwana akaenda kunogara naambuya third term grade 1 2024. So mwana achigara kwaambuya. Mwana uyu akatanga kuchienda kuchikoro. Medhemu vachiona mwana achizvitsira tsvina kuchikoro. Medhemu vachitotaura mugrupu. So ini nhamba dzangu dzodzaiapia mugrupu kunzi mwana ari kuita chi? Aita tsvina kuchikoro. Nese munhu ndandiri kure ndafonera mbuya kuti mbuya ko mwana ari kunzi ari kuzvitira tsvina zvikufamba sei zvanzikana nekumba ari kuzvitira kuti chi? Tsvina. Mandati ko kuna ana angakwanise kuenda kuchikoro. Zvanzi amainini wanga ane mwana anodzidza muklasi momo. Saka ndo vari kupukuta tsvina kupi? Kuchikoro. Mbuya ava vakararama vaingondiudza kuti ndine mashoko andida kukudza. But mbuya vakazosvika pakushaya vasinondiudza mashoko aya. So isusu mbuya vashaya. Mwana akatorwa natetu akanzwa dzibaba wake ndipo aenda kwaMurewa. Aenda kwaMurewa akasvikira mumaoko masisi vangu. Pangogarawo zvemazuva kwasisi vangu. Tete wemwana bvazoti mwana ari muvillage mavo ndipo vanotora mwana kuna sisi vangu. Vatora mwana kuna sisi vangu bvatanga kumuendesa kuchikoro. Vamaendesa kuchikoro mudzidzisi aidzidzisa mwana bvaona mafambiro emwana nekuzvitira tsvina kwaita mwana nemugariro wanga uchiita mwana kuchikoro. Ndipo vadedza tete vamwana bvavamubvunza kuti ko mwana munombomutarisa here sezvari mwanasikana. Tete vakati inini handamatarisira ndachikwanisa kuita mwana uyu nekuti ndaichingoti pamwe akazvarwa muhurema nekuti pakazvarwa mwana uyu ndasingatomuzivi ndakatozomutoro adai. Vavazoti vaendawo kune vanhu vechikuru. Vaenda kuvanhu vechikuru kuti ini nditarisire mwana uyu. Medhemu vari kuti mwana uyu ane smero yaakubuda. Ende mwana uyu ari kungozvitira tsvina achitaura kuti haasi kukwanisa kuzvinzwa kuti akuda kuenda kutoilet. So tete vakaenda kune vanhu vechikuru kwaMurewa bvanzi mwana wenyu akabatwa. Asi mwana wenyu zvaakabatwa ndobvunzwa zvakanaka kuti mwana wakabatwa sei. So mwana uyu akakurira kuno kuHarare. Saka kune mbudzi mombe chii kumusha. Saka iye akanzi egi iwe kuti ndikuurayire mbudzi ndiudze zvakaitika uchigara nambuya Mapara. Vakataura kuti inini ndakabatwa chibharo nababa Akilieni. Vanzi baba Akilieni ndiani? Bati Peter Mapara. Zvanzi Peter Mapara achizwa ndisekuru wamama. Mike tete bwaenda kuna sisi wangu kwakasvikira mwana. Vatanga kunetsana sisi wangu kunzi kwemi mungandipe mwana anga akabatwa chibharo sei. Sisi wangu akati ina handisi kuziva kuti akabatwa chibharo nekuti mwana aichitoitawo tsvina ari kumba kwangu. Ndo pakafona tete bwavaendawo kuchikoro bwavanoudza sabhuku vafonera papolice station kuSt Mary's. Panzi zvonizvo chidedzai amai vemwana vakudzai panogara sekuru. Ndo pandakadedzwa ndikanoradza panogara sekuru. Sekuru ndobva vabatwa uri musi weFriday. Vataenda kukoti musi weMonday. Tasvika kukoti musi weMonday ndobva vabvunzwa nyaya bvanzi Peter Mapara uri kuziva here muswe wakagarira pawakagarira. Zvikanzi handisi kuiziva. Zvikanzi iwe uri kunzi wakarepa mwana ane 9 years anonzi Agnes Kanyemba. Zvakaonekwa natete vake Messi vanogara kwaMurewa. Vavati zvikanzi nyaya uri kuiziva here
pavatoti mirai nditsanangure pavanzi namejasitoti garai pasi. Vagara pasi papangoverengwa masentensi akaverengwa pavanzi remand in custody vaenda kurimand koti yekutanga. Yechitu vabva kurimand vachiva koti vabvunzwa futi semubvunzo vavadaira futi kuti ndikuiziva asi mirai ndite sei nditsanangure. Sekuru vangu vanzi munokwanisa kutsvaga gweta rinofambisa nyaya kana kutsvaga kutoda bheo kupi kuhaikoti. Sekuru vangu vakati aiwa ina handidi gweta ndozvimiririra vanzi garai pasi. Pandabvunzwa vanzi ko mwana ari kupi ndikati ko mwana akaenda kwamureu kwatete wake. Saka mwana ngaatodzokwa kunoku ada kutorwa mastatement ake kunoku. Mwana ndobva atorwa abva auya ndobva aiswa murumu inenge ine vana nezvidhori ndobva agara imomo. Agara imomo ndobva atanga kubva apiwa chidhori chechirume nechechikadzi. Vanzi ita zvavaita nasekuru. Vatanga kubvisa chidhori chechikadzi hembe vachirarikisa chikataisa mudenga. Vabvisa chechirume trouser kuzasi nependi. Vatora chinhu chechirume vaisa mechechikadzi. Aisa mechechikadzi vabudisa chechirume chiyakuisa padumbu. Vabvunzwa nzi koko zvakuita uri kuita sei zvika ndisekuru vanga vakuisa madziwa awo padumbu pangu. Sekuru vapukuta padumbu paipe nehandkerchief yambuya vakanda pasaidi. Vanzi ko chichizwa ndi handkerchief yambuya vatakapukutisa sekuru vakanda pasaidi. Kake kekutanga. Kechitubu wamuzvuva futi mbuya vanenge pavaimubata mbuya vanenge vaenda kuchechi nemurora wavo. Kechitundo pavamubatira mubabwa vaenda murumu memwana wavo. Kekutanga wakaitira mubedroom ambuya. Kechitubu vaitira murumu munorara mwana womukomana. Uyu saka mwana uyu anga achatochijairira chekuti vaitongoti kana mbuya vaenda ukangomuteginisa akutopinda mumba. Saka apa vaimurara kumberi nekumashure. Vamurara kumberi nekumashure. Mwana uyu ine kutongoti tete vacho pavakazouya kubvunzwa mukoti vanga vasingaziva sekuru vangu nekuti inini ndakatobva kudzinzai hama dzemurume wangu sadzi vauya kumba kwedu. So tete wabva wanzi chitibatirei munhu anodzipita mapara bvatina handitomuzivi nekuti dzinzai tasati arisvika. Vavati right loya ravo ndo rakazobvunzana natete. Vabuda panze. Vabuda panze pavazopinzwa sekuru vakubvunzwa nyaya yavo. Pavanzi vatibvunzana nekamwana nemwana akaiswa mapodzi munzeve bvanzi uyo munhu ari kuona uri unomuziva svikanzi ndo baba Kilini. Svika ndo vakakurepa svikanzi ndo vakandirepa ivo mbuya vaenda kupi vaenda kuchechi. Svikanzi uchibvunza mubvunzo sekuru wako pavabvunza baba Kilini imimi mukuti hamunondirepa asi imimi ndimi makati usaudze mama wako kana munhu ini ndakazoudza mbuya wakati usaudza amai wako anotipisira imba kana kuti ini ndo yandikaurayiwa panapa. Saka vaindiudzirai izvozvo chii kana musina kundirepa. Sekuru wangu varamba wakanyara. Vamunzwa vechituni mwana imimi munoti hazvina hamuchade kumuona pamba penyu nenyaya yechi. Pavaramba wakanyarara ndobva vanzi nemukoti garai pasi. Mwana bva achibviswa mapodzi. Vagara pasi bvanzi chisumukai tikupei judgment nekuti zuva iro ranga riri judgment. Vavati handisi kukwanisa kusumuka svanzi chini svanzi kunzwa mudumbu. Svanzi ko munogonzwa mudumbu sei madyei svanzi pane chikafu chabva kumba. Saka pavakatoti varunzwa mudumbu ngavazviitira mukoti. Vavasosumuka vanhu vabuda vese mukoti. Vatazopiwa rimwe date musi wa29 tichinzi ndoti musi wekupiwa judgment yavo. Taenda kukoti. Taenda kukoti musi wejudgment. Pakatongwa munhu akatongwa pavatobuda munhu yebva tokupiwa makore ake. Isusu tamirira yavo. Vakatoverengese zvazviri. Peter Mapara kubatwa nemusi werepi wakarepa mwana ane 9 years anonzi Grace Kanyemba. Asi nyaya haina umbowo hwakakwana hwekuti mwana yakanyatsorepwa newere nekuti mwana yakangobva kumba kwaanga akachengetwa achienda kuamai guru wake. Saka hatisi kuzoti akarepwa kwereka kana kuti chii. Iwo Peter Mapara una mhosva. Sekuru wakabuda mubhokisi mavangu aribva watanga kutobhabhaisa vanhu vanenge vari mukoti pavabuda. Vabuda kudaro vanhu mumaraini vakarwadziwa nazvo. Zvakaitika rini izvi? Zvakaitika kutobuda kwavaita January ndo pawakasungwa vazvaribva watobuda January. January ndo mwana paakadzoswa kunoko achizoongororwa kwaringa zvoti mwana akarepwa. Mwana ari kuti ndakarepwa nasekuru. Mukutaura kwamaita muri kuti mbuya vakazviziva kuti mwana arepwa. Vakatozviziva kuti usavaudze amai vako vanotiuraya panapa kana kutipisira munhu. Mbuya vari kupi? Mbuya vakashaya muna June last year. Iye zvinezvi mwana ane makore mangani? Mwana ane 9 years. Mwana akatanga kurepwa mbuya vachiri vapenyu 3rd term yegrade 1 pavakatongonditorera komba vachitiunza mwana kudhuze nekuchikoro. Ndo pakatanga kurepwa mwana ende ndo pakatanga mwana kuita tsvina kuchikoro akagara achiti haasi kuzvinzwa kuti tsvina iri kubuda. Imimi samai vemwana maigara vemwana asiri kuzviitira tsvina. Muzonzwa kunzi mwana ari kuzviitira tsvina kuchikoro. Hazvina kukukatyamadza here kana kuti mufambe muti rega nditsvage kuti chii chiri kuitika? Ndakatomboenda kwavari bva vanditi
pamwe kumusha kwavo vari kumuda ndiri kumbofamba naye muchienda uchechi ndikati imi muri kuti munoda kufamba naye muchienda uchechi inga vanongoti munomusiya mega achienda ari pamba muchienda uchechi zvikanzi iwe wakaudzwa nani kuti anosara ega ndikati aiwa handimi munenge mandiudza kuti Agnes kuchechi kwavo ipostori Agnes anga asina madhirezi saka Agnes mwana wekuti aipfeka matrauzi chii saka bwati aiwa undaimusiya pamba nokuti anga asina madhirezi pawakazomutengera tumadhirezi ndopawanga wakuenda naye asi anga atoripo kwakudhaya ende mafambiro anga akutoita vanhu vaise vaizviona but inini semubereki wemwana ndaiti ndikaenda kumba sekuru wangu wanya kurepa ndivo vaiti zengu vaimbonditi mwana wako ari kutambira kuzasuko uri kuona kwari acharepwa apo panenge pane vana vakawanda iyega ndivo vanga waprofita waona kuti aripo here kana kuti vanga vakatomurepa kudhaya. Kazhinji kacho kana tichiziya vana vedu tinoona kuti mwana uyu aimbodai haachadai kana kuti akanga asingamboita izvi iye zvinezvi akuzviita. Imimi pamaiuya zvichida muchishanyira mwana semunhu waisagara nemwana hamunawo here zvamaiona uye tikatarisa mwana wegrade 1 zvinezvi tinobata tichigezesa pamunenge muripo maimbobata mwana muchigezesa. Inini mukana wekubata mwana chigezesa ndaitoushaiswa nei ndaitogona vaudza kuti mbuya onai mwana anofanirenge achiuya kunoku kuweekend kwete kuti pamazuva ekuchikoro noti onai homework mugurupu zviri kungonzi Agnes mbuya bvataiwa munhu homework ndinotsvaga so nguva ndendasvika kana tototi kana kuti homework ndaumitisa vaigona kuti iwe unitira mwana haachasiya achazoitiswa nambuya wako amaikiriyana mukadzi wanzvadzi yasekuru wangu yamamu wangu anditi but mukadzi yende yari kunzi naAgnes futi aitswa nyamashizha emulemoni achimisa kuzasi kuti anzi maronda apore saka kuzasi kwemwana wangu kwakatochinja kala kune mablista kwangu nezvimavanga zvemaronda vachiti vari kumisa mushonga kuti kupore kuzasi kwake. Imimi hamuna chamakaona chaichasanduka pamwana. Handina chinozoti kana mwana achishungurudzika zvichida umwe anenge pachirungu vanoti withdrawn kuti mwana aimbotaurisa haachatauri uye matauriro amuri kuita zvikuratidza kuti makanga muri kunge munharaunda imwe chete yaigara mwana ndokwamaigara kunogara kuchitumbisa ikoko asi mwana aigara kudhuze nekune chikoro pa2 years dzese dzagara mwana nambuya imi hamuna chamakaona. Inini inyaya yekuti taiti ndikasvika pambuya anditi ndosvika pambuya dzimwe dzenguva mbuya vacho vaiwewo zvinezvi vaivanetsawo vachirohwa nemwana wavo iye wekurepa mwana wavo nguyu vototanga ndudza nyaya dzimwe dzenguva ndegona kutanga kutonetsana sekuru waiwaye anditi mbuya uzonditi aiwa chienda kumba zvinhu zvakatowanda zvaitoitika but inyaya yekuti waizotadza kutanga wamboona mwana waona munhu wakakurera ari kuitwa abuse futi zvaizenge zvakundibata inini so zvakuzoti ndione Agnes ndaizoona nge pamwe Agnes atorina nedhani mbuya vari kurwa pamberi pangu. Mwana haana kuwana mukana wokutaura kuti mai ndo zviri kuitika pandiri. Ndo zvazvaitoreva. Uyewo zvikuratidza kuti mbuya pamakore avagara vachiziva kuti mwana ari kubatwa chibharo vaizvivharidzira kuti mimi mai vacho musazviona. Ende ndo gore ravakatanga stroke mbuya chinoti ndo pavakatanga kunditi hazvindine nyaya ndida kuudza asi nyaya ndikutya kuitawo. Ndofunga ndakazomboenda pakati peusiku nchiti pamwe nekuti vanhu vanenge vakamuka havana kukwanisa kuitawo saka maybe ndo nyaya vaida kukwanisa kuti vandiudze but vaitya kuita sei kuitaura. Imimi ukama hwenyu hwakamira sei namai vemwana akabatwa chibharo? Mai veushu ndo first born, mai vangu inini vachizoita third born. Saka tese takangokura tichishengetwa nambuya vapambapa tisingatozivi kana kuti ana baba vedu vanowanikwa kupi. Takangokurira mumusha mamai zvekuti tese takatotoreswa mabhethi ipapo tinongoshandisawo sinimekwa namai. Mbuya ava vaigara nemwana wemunin'ina wenyu ndimbuya ndimai vamai venyu hongu. Zvichida kuti mimi maitomboshanya pambapa hongu muchiona mwana wemunin'ina wenyu hamuno chamakaona chekuti munoti mwana zvichida mafambiro kana kuti zviri kuitika kana izvozvo zvekuti muri kuudzwa kunzi mwana atokura ari kuzviitira tsvina asi kunzwa kuti tsvina iri kubuda? Inini handina chandakaona asi nhau yekunzi tsvina iyi ndo yaingotaurwa ichinzi mwana uyu ari kuita tsvina. Vamwe mai vedu vanogara kunyatsimuku vakatofona vachifonera mumwe munin'ina edu vachiti uye mutore mwana wenyu akutotadzisa mai vedu kudya sadza nekuti vari ngobata tsvina varikuti vakabata tsvina iyi havachakwanisi kuita sei kudya sadza. Ndochete zvinhu zvakangotaurika panguva iyo. Kazhinji kacho kana pane chaitika pamwana tinoedza kumhanya kuti tione kuti chii zvichida
sekutaura kwaita mai vemwana kuti vari kuti pamwe vanhu vekuhama dzake vakumuda pamwe chivanhu kana kuti tinoenda kukliniki nekuti hatingati mwana akanga akutozvifambira achizviitira achitoti ndoda kuenda kutoilet ongotanga kuzviitira. Amuna here pakuti makangotauranawo kuti zviri kuitika pamwana izvika izvi zvinenge zvanyanya rege tiende kukliniki? Isu hatinambobvira tataurirana naizvozvo namai vemwana nechikonzero chekuti namai vemwana waita handiti nenguva tisingaonani. Chero pamba pambuya papa ndaisviko apo neapo mazuva ekuti tiri kuenda kuchechi nekuti tinopinda chechi imwe chete nambuya vangu. Saka ndo pandaitongosvika chingoda kutovatorowo ndichienda kupi kuchechi. Asi vanhu vaigara ipapo maloja pamba ipapo vaitoziva kuti mwana uyu anga aitozviitira tsvina ane maronda pai kuzasi kwake, nekuti pakazoya pane noizi yakabva kuitika last week pakazobudikira muloja aigara pamba ipapo achiti mbuya vakatombondidedza vakati uya undiperekedza kuchipatara, da kuenda nemwana kuchipatara ane maronda. Ini ndibva ndavati gogo ini ndine 1 week ndabva kusununguka hazvikwanisike kuti ndiende ndikuperekedze kuchipatara ndokwanisa ngokusiyai pamakombi. Muloja uyoyo ndobva azongosiya mbuya pai pamakombi. Haana kuzoziva kuti vakazokwira kombi here vachienda kuchipatara kana kuti vakazodii. Mataura kuti makakurira pamba pambuya apa sekuru vakanga varipo hongu. Aive munhu akaita sei? Sekuru ava vangagara vari nemunhu ane utsinye, nekuti isusu tichitokura waitokaruka vatomugumbesi. Saka chaitika manje ini ndandina sisi vangu vanotedzerwa neushu. Sisi vangu ivava ndo vakanga vaikuita sekunge kutodanana nasekuru, but tanga tisina makore akatisiyanei. Saka isusu taigara 2 rooms nambuya vedu, but pari pamba pavo tairara mukicheni. Mukicheni indarara kusaidi kwemapoto, kusaidi kwemapoto kwaiwanda makonzo. Saka musuru ndakataura ini nhasi ndira kurara nechikuhinduku. Uyu sisi wangu andobva kukakarisana neni. Ndakati uyu munhu autakakarisana neni sei? Nyambisirwa aiziva kuti aisiya hwindo rakashama kuti sekuru waone kuita sei kupinda. Sekuru obva wapinda pai mugumbesi. Saka inini sekuru havana kuziva manje kuti musi uyu inini ndini ndakarara kupi kuhwindo uku. Ndobva ndanzwa kuti mugumbezi mapinde chi munhu kudai so. Saka ndakati bva ndaisa ruoko rwangu kuseri kwechi ukuku ndopanda kutobata vhudzi ravo. Ndopandati ari kundeani uyu pandikudai so ndikuona ndisekuru. Ndopandakadedzera kuna mbuya kati mbuya muno mapinda munhu wechirume. Handambodedzerawo ndisekuru mapinda munhu wechirume zvanzi ndiani? Ndobva ndangonyara sekuru aibva tobuda nepahwindo bva waita sei. Asi mama ona ndisekuru? Ndandatoona kuti ndiwo. Maive makora sei? Tandiri kumagrade 7. Sisi wenyu matima musina nyosiyana? Tasina nyosiyana. Sisi ava manje usisi hwekuti tinenge takaberekwa gore rimwe chete, asi kuti mwedzi ndo inenge yakaita sei yakasiyana, nekuti mai veushu ndo vakabereka sisi ivavo, ini ndakaberekwawo namai vangu. Saka usisi hwekuti kungosiyana mumwedzi yatakaita sei yatakazvarwa. Saka mbuya ndakatovaudza ndikati mbuya sekuru ndo vangu aita sei wapinda mugumbezi. Asi mbuya havana kubvira vakatomboti dedza sekuru vaya vachivabvunza kuti ko iwe uri kupindira vana sei, kana vaine mabvunzira avakavaita hawo vane mabvunzira vakadi avakavaita, asi isusu tisingaoni kuti vari kuvabvunza. Hamuna kutyira here kuti munin'ina aendesa mwana mudiki pamunhu akadaro wamakanga maona neunhu hwakadaro? Zvazvakaita izvi zvakaitika tiri vana vadiki, saka tazoti kurei hazvina kuti zvimbuye mupfungwa, taingotiwo pamwe zvakaperero papi ipapo zvikuti zviuye. Plus uyu sekuru vakazenge vatozorora vane mhuri yavo, saka hatina kuzvifungwa kuti sekuru vangaramba vaine pfungwa idzodzo dzekuda kupindira vana ava semunhu ane mudzimai plus achizvigarira kuseri kucottage, mbuya vachigarawo kufurandi nemhuri dzavo. Mati mukadzi wasekuru ndiye aitora mashizha emalemoni achiisa kunhengo yemwana, zvichireva kuti vaitoziva kuti mwana ane chaakaitwa? Vaitoziva, kozi iye Agnes achitaura taenda kumba akati maikiriyeni vakaudwa nambuya vakatombetaka kunetsana. Maikiriyeni vakuti daenda kumba kwavo, mbuya vakati haungaendere nyaya idzodzo, nyaya idzi dzinopera. So saka pakazofa mbuya ndo pakazosara pachiburiswa nyaya dzesedzi, dzimwe nyaya dzatatisingatozivi. Ndo zvakafanana neni, ini ndasina mbotosvika bhete namai vangu. Mbuya vanoti sekuru baba wamai vangu ini
ndo vakarepa mai vangu. Ini ndakatoiswa bhete nambuya nesenemu yasekuru mabara. Baba vakarepa mwana wavo mubva maberekwa imimi. Zvichireva kuti mbuya vaiziva kuti muri muzukuru wavo asi muri mwana wemurume wavo. Mbuya vaitozviziva. Vakambokuudzai vari vapenyu? Havana kundiudza, asi patakaenda notoresana mabhete ndoko vakagara pasi pekamusasa kwamakoni. Vavanditi zvatiri kuita panapa izvi zvinova zvinoti netse, asi handisuda kuti ndizoshaya usina bhete. Vabudisa dhete rasekuru Mapara, kanzi Timothy Mapara. Vabudisa chitupa chavo mbuya, vanditoresa kuti iwe uri last born yangu. Mai vako vakametiswa nemurume wangu. Saka ndatsoendaiti kana ndikada kutaura chinhu kana kuti ndakabatikana ndaiti daidzai hazvi. Ini ndinovaudza matambudziko avo ese, asi vainge vachiziva kuti mwana wavo akaripa mwana wangu. Mai venyu vari kupi? Mai vangu vakashaya. Samakasara maudzwa kunzi sekuru venyu vakarepa mai venyu vashayika. Pamaisiya mwana pana mbuya. Nokuti unoza pane pamwe pekuti unoona kuti vanhu vandiri kusiya vakadai so. Sekuru venyu ayo munhu akaita sei kwamuri imimi? Sekuru wangu ini ndine nhumbu yemwana wangu last born. Vakatombondirova. Vandirova ndandine nhumbu yemwana wangu pa7 months. Vakatombondendesa kupolisi, ndikarohwa nepolisi nchinzi ndavabira foni ndisina. Varinge kuti nemwana wangu iye vaiti vakakaunda, vaiti ndikaenda kwambuya chitida kuneginesi vaiti aripo, ari kutamba kusasu. Asi mwana wako acharipa, asi vaitoziva kuti vatoripa mwana wangu kudhara. Mudzimai wasekuru ari kupi? Ari kuti kudi? Mudzimai wasekuru izvezvi atori kuchitumbu izvezvi. Pamba ipapo? Aripo ipapo, asi pamba parigara hanzvadzi yangu. Mwana wamama wangu nadhidi wangu. Asi mudzimai wasekuru akatochinja kiyi pagedhi. Hanzvadzi yangu ine 2 days chirara panze pegedhi pasi pemangu. Vakatora zvinhu magumbezi ake amenoti vakamuisa kupi nehembe. Vanenge chiuya naye kunoku, asi tatomushaya hatisi kuzoti aenda kupi. Mbuya vaitswanya mashizha emulemoni vachiisa kunhengo yemwana vachiziva kuti mwana akarepwa, vakaudzwa kunzi akarepwa. Variko izvozvi. Vachibvunzwa vari kuti kudini, nekuti dzimwe nguva mapurisa pavanoferefeta vanotsvaga vanhu vese vari mukati memwoyo. Mbuya vakambobvunzwa here nezvenyaya iyi mukadzi wasekuru? Vakabvunzwa kukota, sangongomuseri kwemurume wachiti handizvizive zvavari kutaura vari kunyepa, asi mwana ndiye ari kutaura kuti amai kiriyeni vaitoterwa mashizha emulemoni vachitswanyisisa kuzasi kwake. Pane pamataura kuti sekuru pavakanzi munoona gweta here vakataura ndinozvimiririra, asi pane pamazotaura kuti pakanga paane gweta. Gweta iri razopinda papa. Rakatsvagwa nehanzvadzi dzavo vanenge navamai vangu inini nemukadzi wacho. Kutsvagira sekuru gweta. Kuuya kwamaita kunoku chii chaita kuti muti inini ndasumuka ka ndiri kuda izvi? Chii chamuri kutarisira zvichida kubatsirwa kune vemutemo, nekuti vakatombosungwa asi izvi muri kuti vakanzi vaonekwa vasina mhosva, asi mwana ari kutaura kuti sekuru ndo vakandibata chipapa. Ine chandiri kuda ndechekuti nyaya idzokere mudare, yadzokera mudare tongwa zvakanaka. Nenyaya yekuti loya iri raitoita kuudzirwa zvekuita, raita kubvunza mukadzi uyu kuti zvakaitika here, mukadzi uyu ndandori pabhenji naye achiti izvinhu zvakaitika bati nenyaya yekuti handingakusiye daroera murume wangu ndandori pabhenji papo. Mukadzi uyu ndobva azoti kune gweta iroro hatisudurukai nebhenji rechi3, saka pabhenji re3 ndo pamukagara savhiri vamai vangu vatauya navavo, ndopavakatanga kutonzwa zvavaitaura. Asi zvese zvakaitika izvi hapana kana manyepo kana kuwedzera. Mwana akatoripwa nasekuru vangu, asi ana mainini wangu munin'ina wamai vangu anogara anoshanda kuchipatara kuhospital, ndiwo andakatosara naye ini achinditi hazvo unoda here kuti tikuteka kupa mombe 2 sekuru otongwa achibva kumba tichirapisa mwana pane kuti munhu avharirwe. Ndikati dai angari mwana wenyu kana kuti Yolanda muzukuru womwana wenyu wamagadhi maidzwa sei. Zvikanzi zvinorwadza zvakadai, saka ine handisi kurwadziwa here nekuti mai wangu wakafa. Zvikanzi iwe uri kurwadziwa but mhosva inoparwa nemunhu. Zvechokwadi hanzvadzi yedu hatiirambire nekuti mukadzi wakarora kutanga akaita kumbata chibhara ne13 years ndikagara naye kumba kwangu, akazotodzoka ane pamuviri.
akazoripa kuti ndinge mukadzi wawe so handisi kumbomuramira, handisi kumuchenura, asi handikwanise kumira kusaidi. Muri kureva kuti patori nehistory yevanhu vaibatwa zvibharo nasekura. Vanhu vese imi muchikura hamuna kudzinzwa nyaya idzodzo dzapara padzakabuda. Inini kwakatororwa mai Timothy vacho first wife yavo. Ndo pandanditongora hangu mudiki but baba Timothy pakauya mai Timothy komba, baba Timothy wakabva washeka ndozoti vakanga nogara kwamainini. Asi pavakazotaura pando pandakazotanga kubatanidzwa kuti zveshuwa vanogona kutaura chokwadi nokuti mai Timothy vaigara tega pamba ndindaitoorana mai Timothy vaiva nevo. Timothy vari kunyadzimi ndo pandakazozvibatanidzwa kuti zveshuwa munhu yanga ari kupi ikoko. Maidhava vakati ini handikwanise kumira newe nenyaya yekuti ini ndikamira newe ndandatanga ndakuroverera hanzvadzi yangu. So sekuru mukoti vakanga vakurasira vakutanga vakurasira hanzvadzi dzavo nyaya vakuti mwana waanenge ari kufurirwa nehanzvadzi dzavo unoti hanzvadzi dzangu dzoda kutengesa imba. Apo hanzvadzi dzacho ini dzatotivenga dzasvika pakutaura kuti muchaumbana mai venyu vedhaga, especially veune bhete rakapiswa nechitupa dakono tochatoreswa nani. Zvakapiswa nani? Nemukadzi wasekuru baTimothy. Baba Timothy ndo vakaripa mwana. Mukadzi wavo ndiye akapisa bheti renyu nechitupa. Paivaipisa zvinhu zvambuya zvimapepa zvechipatara nebheti rimwana wasiswangu rakapiswa akapedza kunyora fomfo last year. Vakapisa vachiziva kuti vakabatanidzira. Ndikuona ko vaitoziva kozi pabheti rangu pamba pakanyorwa kunzi mother of child panzi Rosemary Bangu ambuya amai vangu. Pafather of child papanzi Timothy Mapara baba wamai vangu. Saka hamutori nabheti hamuna chitupa pamuri apa. Mai nini vanova munin'ina wamai venyu vari kubvuma kuti zvinhu zvakaitika ende vakatokuofai kuti vokupai mombe. Vakati vada kundipa mombe 2, vandipa mombe 2. Wachiti sekuru noti mushure ndo pakanga paripotwa nyaya isati yaendeswa madhoketi uko sekuru vari mukati papolice station. Pavanditi tikakupa mombe zvinokwanisa here kuti tikakupa mutaura chinji kubva pamwoyo pako pakati pemwoyo pako kana kuti mombe 2 kana kuti chauri kuda nitakupa mombe 2 tochitora mwana tichipota tichirapisa mwana since mwana ari kunzi ane maronda kuzasi. Kana maini wangu uyo mwana enda itomuona pataisvika pamba mbuya vari vapenyu aifamba akavhura makumbo chitoti mai mwana uyu anenge akarepwa wanzi mbuya uri bota aiwa haana kurepwa uyu anenge aita kuita svuka kuzasi. Iye zvino izvi mungatitsanangurire kuti mwana condition yake yakamira sei? Chii chiri kuitika pamwana? Condition yamwana wangu ari kuita kadhika sadza anogona kuchema kozi arikungati kuti mama mudumbu wangu muri kurwara. Musoro wake wangogara uri zvimasasa musoro kana skini yake ichabata mafuta. Akugara ari mwana uyo kuti anenge akangogara akabata ashaya kwambudza kuti kunge kubata anotokofunga hangu mbuye mapa. Ko utano hwake hwakamira sei? Utano wake wakamutita interview wakati asi pachirongwa chepabondo vakati akabatwa sikitro. Ko sekuru vakatestwa here? Sekuru handizivi. Chii chamuri kutarisira kuti mubatsirwe nevemutemo? Ndanzwa muchiti imi muri kuda kuti sekuru vadzokere kunotongwa. Kutaura kwatiri kuita sekuru vari kuchitongwa. Pai kupi? Ipo pavakarepera mwana apa? Vakatotitorera pisodo vati singasasvike ipapo vakaapulaya pisodo protection order. Vachititi inini nasisi wangu nehanzvadzi yangu tisasasvike ipapo. Vachiti ndienda kwavatorera magunda kwavira magumbezi nemapoto redi zvinhu izvi ndezvangu pana ndakasiyana nemurume ndakazvipambuya kuti vandichengetere. Maini wangu panyaradzo pambuya ndivonata zvinhu zvangu doti zvigoweyo ndezvangu. Maini wangu wakati chimbosiya zvigoweyo nekuti titori nenyaya dziri kune hama dzambuya kuvati zvigoweyo ndikati ngasagoweyo ndo pazvakangonzi ngazvipiwe muroora. Vapiwa zvinhu izvozvo ndo pakutora zvinhu izvozvo vakutanga kushandisa. Ndakunotora zvinhu zvangu paukatanga kukandira hanzvadzi yangu zvinhu panze vakutonondiripotera polisi kuti ndakavabira zvinhu zvavo. Tinoziva isusu kuti munyika muno kune vemutemo, kune mapurisa, kune vanozotonga, asiwo tine maorganizations mapato akasiyana siyana, vamwe vanoona nezvevana, vanoona nezvemadzimai. Pane kwamakamboenda here? Ndakangoenda kuva shamwari yemwanasikana. So pandakapihwa namba kuti shamwari yemwanasikana kuti tizoita follow-up kuti tiwane lawyer anomirira mwana mukoti. Ichingobva ikoko kunoita 3 days ndakatofonini pahwindo. Ko iye zvino izvi mwana ari kurapwa here?
Akabva kuno kabewe 7 injection vachiti kana maronda asati apora emusoro unokwanisa kuzodzoka naye urapiwa kusocial welfare kuchitumisa hospital. Apa mukutaura zvemaronda emusoro asi mukutaura nyaya yekuti mwana aizviitira tsvina. Patachitaura macheti mwana ainzi aizviitira tsvina kubva ku7 years. Ko iye zvinoizvi ari kugara sei? Akumuka achita tsvina achienda kutoilet asi ari kuchema nemudumbu. Mwana ari kupi kutaura kunoku? Kwamuriwo. Kupi? Pamambotatu akambosvika kuna sisi wenyu and then abva azotorwa natete. Iye zvari kupi? Kuna tete wake. Kwamuriwo kumarembera. Maticha kuchikoro pane zvavakambotaura here kuti vari kufungidzira kuti mwana akaitwa pamazota kuti vakanzi endai munotarisisa mwana? Vakangoti smell uri kuita mwana isizere kuti mwana yanga smell smell iyoyo. So tete wacho akati inini musinzi ndekuti ndechingomti chiendai munogeza nekuti musha unongoti chiendai munogeza handina kubvira ndazvitarisa. Saka pavaizoda kuuya naye kuno pakanzi ari kuda ndokwakati mwana akaikwa kuzasi pake akune maronda. Maiguru, chii chamudatira kumapurisa? Vanoita zvemutemo nekuti muti kuti vakatosungwa vakaiswa kurimandi munozobuda chinzi haana mhosva. Asi matauriro amuri kuita umbowo hwacho huri kunanga munhu ari kutaura nemwana kuti ndiye akandibata kuchipara. Ini ndakatoshamisika nekuti musejudgment magistrate akatoverenga akati Peter Mapara une mhosva yakadai yakadai yakadai. Ndobva zvazvonzi asi dare razozviongorora kuti hapana umbo hwakakwana uri kuratidza mwana uyu anofanira akabatirwa chibharo achibva kumba kweimimi achienda kwamaiguru vake. Saka isusu hatizive kuti umbowo hwawaida ndehwei kana vanga vasingade umbowo hwemwana uyu akanga ashedzerwei koti kuti ataure. Ovhuchidai mwana uyu aitaura kana kuti varume vairi taigona kuti pamwe mumwewo murume waari kutaura ndiye but mwana uyu ari kungotaura zita rasekuru. Saka kana ivo vasingade kuti mwana akarepwa ataure kuti ndinhingi ngavagare varegedza kudedza mwana wacho vongogara vangotonga kuti vanhu vese vanorepa vanenge vachingonyeperwa. Saka ivo vari kutaura kuti isusu hatina kuwana umbowo hwakakwana hwekuratidza kuti mwana uyu aitira tsvina kunoku kuchikoro kwaakatanga kudzidza. Of which ivo zvavakatora statement iyi vaifanira kunge dai vakabvunzawo kuti hakunawo here akambonzwawo history yekuti mwana uyu akatanga kuitira tsvina kuno. Of which ticha vaidzidzisa mwana uyu ari kuno kwari grade 1 vari kutozviziva kuti mwana aiita tsvina vaigara vakatomurova muklasi chero nevamwe vana vaidzidza navo vaitogara zvitomuseka muklasi nenyaya yekuzviitira tsvina. Akanga atopiwa zita kuchikoro ikoko nenyaya yetsvina. Saka umbowo uyu hauna kunyatsofamba zvakanaka. Saka ivo vari kutaura kuti mwana uyu akatanga kuzviitira tsvina kupi kumusha kureva kuti ndo kwaakabatirwa chibharo. Asi mwana ari kungosimba achingoti sekuru achilecture zvese. Mwana angabva udzirwa zvese nezvekunzi nhengo iyi tora uisa apa ubva wataura zvekuti madziwa achiudzirwa achingozvichengeta chete. Ipapo ndopati tikukumbirawo kuti vanomirira vana nevo mapurisa vatibatsire mhondi iyi idzoserwe mukati. Nekuti vakatouraya mwana kutouraya mwana inezvi mwana haasisina haachakutogone kana kugara musha akutogara unge munhu anotoenda akaziva varume kare. Vakatovhiringidza upenyu hwemwana nekuti mwana iyeka achatobva paachasvika papuberty stage achanga akutonetsa kungoda varume nekuti vakatomuvhiringa kare. Mai vemwana mashoko amungade kutaura? Mashoko andingade kutaura ndeyekuti nyange zvikanzi paukama nyange zvikanzi hasi paukama ini sekuru wangu kuti nditi mulaife mangu vachapiya sehama yangu handizvioni. Imhondi ngavadzokere kunogara mhondi nekuti kana vanhu vemusosayiti vatodedzera kuti hatigare nerepisti pano nekuti tikatoramba tikaiona tiri papo tikupisa imba. So vari kuti vanhu ava tisi tiri kuvafurira. Izvozvo takamirwa nemadhoketi mairi atiri kunzi isusu tiri kufurira vanhu ende isusu nevanhu vatitorina kana communication zviri kungotaurwa mugurupu. Vanhu vangotedzera zvekutaurika mugurupu kuti mhondi ngaibude vanhu vangotowerekana vaungana pamwe vatotanga kuita chidhemo yavo. So isusu takatovhurirwa dhoketi yeizvozvo nedhoketi yekunzi hanzvadzi yangu yakabamarika painini apo hapana kana mari yavanga vainayo. Sekutaura kwatinoita kuti dzimwe dzenyaya dzinouya munomu dzinotsemura munhu dzinochemedza dzinosuwisa kana kuri kuti
sekuru vakabata mwana Chibharo, vose vanokwanisa kubatsira tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti, mapurisa, vesonda zvemutemo, vatongi, batsirai kuti justice inge inoitwa saved paupenyu hwemwanasikana.